Ndamuka muna sindi kudama faera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi muchikora naElizabeth chiundiza nyaya iri kunzi wakandipuma uroyi uchiti ndiri kukurova nezvishiri pamusoro emambo pamusoro makurukota vese vedare vakateerera ndakumbira mumangari upinde mudare zvinyenyi musoro echangamiro musoro emakurukota nyaya ndatamirira nhasi mukati menzvimbo ino inyaya yekupomwa uroyi saka pandikapomwa uroyi ndofunga akadonha tichibva kubasa kudonha kwaakaita kubasa tikasvikira munhu akabatiwa maoko akaita zvekugara kwanenge akaita kuuya aingotukwana wamwe anhu muchapanyara vamwe vanhu muchanyara ipapa pachitukwana chitutsi achita sei achidii chitukwana zvinonyadzisira zviye tangoti munhu kungotukwanawo amaana muroyi wemunhu tikati ungotaura pamwe munhu wamwe nezvangoitikawo titozunza zvinhu tova siriyasi munhu ataenda kupi kuchechi kwawaita wanika aripo futi adzoka futi pikindati ainatsi unyatsa kutsikana nezvataurwa nechidhimoni uku toda kunyatsa kunzwisisa shuwa tikaenda kuye semunhu anga asingazvo zvaakuita zvakuti taenda kwasapo tataurirwa pai amaana ndiani amaana ndini zvadaro kana amana vaibva nditi kana kwauya chidhimoni chichitaura mashoko yayo chinoda kundivhiringidza kutaura nevamwe vanhu vandinowirirana nawo angasvike pasaizi kuti ndingataure mashoko iyoyo aiwa nyaya yaita sei yapera sori ine zvakanaka aiti sori ndiani uyu vatingwa magumbeza 2 uyu ndiakaenda makaenda mese kumani kuchechi aiwa takuenda kuchechi makaenda aiwa pandikatikaenda kwasapo kwasapo taenda kudariko kunyaya yatunge kati aiwa kuti vanhu vamachenura kuti mugare zvakanaka mumaraini tiwachenura nemagumbeza yakatengwa shuwa 2 magumbeza fana pasina mazuva musi wa28 mwedzi wapera tofunga kwakaya n'anga yauya kudaro mukati menzvimbo n'anga yaibva yashedzera kuti kwanisa kuda kuchenuriwa tofunga zvakaitika musi wa28 iri sande takaita mazuva mangani ari kuchechi 1 week zvadaro auya kudaro pa1 week n'anga yauya musi wa28 vanhu vakanzi tsikai mutanda tsika mutanda kudaro vanhu vatabata chitsvimbo kana wakabata zvakaipa ngandibatiwe kana wakachena usabatiwe shuwa n'anga iye yakashedzera mune zvakanaka aiwa amai makachena dambudziko renyu riri mumakumbo nemusana anzi dambudziko riri pai rumakumbo nemusana makachena shuwa bva ndabuda maine unonzi yani mainesi muchikora vandabuda pai ndabuda kudaro vandaenda kumba ndichitofara maiwa hanzi ndakachena ndikutoenda kumba vanhu mati zvanzi ndakachena ndikutoenda kumba ndofuta after 2 days vanhu vaunganidzwa futi vaunganidzwa kudaro vanhu vaya kubata zvaibata tasvikawo kumirawo padhunduru anachishedzera zvandingachishedzera ashedzera kudaro vanhu ivavo nguva iyoyo bvaita sei vashedzera mazita toenda kwamai waiti tikabva kwamai waiti toenda kwamaoliva tikabva kwamaoliva toenda kwambuya dha tikabva kwambuya dha toenda kwambuya mimi ofunga akasimudza muromo wake kushedzera kuti vanhu vandakabvisira magumbeza waye nhasi wabatiwa futi ndine godo nemagumbeza yangu yandakabvisa vabatiwa naamenini wacho amamoiti usadaro amamoiti akashedza kuti ndisiyei ndini ndinorova nezvichiri ndingatadze sei kubatikana ndikabvisira vanhu magumbeza mai wacho akamira akati amawirisoni nyaya iyi mukuzvitora kupi sei musingatoupindwa nezvinhu imimi imi ndisiyei ndini ndinorova nezvichiri shuwa ndakatora kubatikana ndakamira ndiri padhunduru vandasvika kumba bva ndati inini gumbeza riye ndikuenda kunoridzorera zvokuti mwana ndinge ndisina chigumbu nacho nokuti nyaya yakachiri nayo mukati memwoyo wake shuwa bva ndasimudza gumbeza vandaenda naro kupi
sabhuku ndikati gumbeza iri mashoko atauriwa kuna amamoiti nani akufara nayo ini ndiri kufara kuitwa muroyi ndisina ujamunhu handisi mwana wanzvadzi yake kana kuti mwana wani wake ndaifanira kushungurudza nzvadzi dzangu newana wake nevazukuru wangu handinawo ndinoja wana wake pakuita sei saka ndauya negumbeza rake ndiakubatikana nekuti chi akurowa nezvishiri inini handisi kudzimbiwa ndikuti ndikumurowa nezvishiri handirwadziwe iye ndiri hanzvadzi yake kana kuti mwana wanzvadzi yake zviri nani kwete ndipomwe nomwewo munhu ndisirini aiwa zvibude ndiko kusvika kwataita kuno mainzi moso yamukupomerwa nomangari muri kuibvuma here moso yamukupomerwa pamusoro echangami pamusoro emakurukota pamusoro emose makateerera inini zvakaitika ndezvekudai so inini zveshuwa ndinodona pandinodona handizive zvinenge zvataurwa ipapo kuti panenge panzi chii ndakazongoita zvekuzongoudzwa kunzi ndo zvatauriwa iwewe padome wamastewan kuti zvishiri zvabva kwaambuya dhana naambuya mimi iwavo ndakabva ndatanga kubatsira ndakaita mazuva ndichingoti kana makuseni pazuva ndaigona kuna kudonha kana ka3 kana ka4 ndichingodonha zve2 minutes profita akauya akandibatsira ndakamuka ndodonha futi kusvika ndabva ndagara kuri kumasowe profita akati chimbobudai munzvimbo kugare kumasowe ndakagara kuri kumasowe ndichibatsirwa ndakagara 2 weeks ndiri kumasowe ndabva ikoko kumasowe ndichizosunungura ndichidzokera henyu kumba ndabva ikoko kumasowe ndipo pasina mazuva ndabva kumasowe ndipo pandikazoshedzwa kwasabhuku kunzi mukudiwa kwasabhuku makamangarirwa kunzi makananga vanhu urwe tabva taenda shuwa kwasabhuku nyaya bvatongwa ndabva ndabvunzwa ndikati inini handizivi zvinenge zvataurwa ini ndinongoziva kuti nendangodona ndinozongopepuka pakaita sei pakaungana vanhu zvataurwa ipapo handina zvandinoziva zvikanzi sabhuku abva ati saka nyaya yemukuti chinayo mwana uyo akuti haasi kuziva kuti ndo zvakaita sei zvakataurwa pavari vabereka vakataura kuti uyu mwana wedu atinogara naye tamuregerera nyaya yaita sei yapera vabereki vari kudaro ivava vacho vanhu vacho vanga vachinzi ndo akadomiwa wacho zvikanzi nasabhuku saka dzokorera ipapo futi sabhuku akabvunza kuti dzokorera ipapo kuregerera vakati tamuregerera mwana watinogara naye zvikanzi nasabhuku mamuregerera nemuromo here zvikanzi nemumwe wacho mukadzi zvikanzi tingangomuregerera nemuromo wabva wadaira mbuya dha zvikanzi ngaatitengere magumbezi achiudza ari hanzvadzi yangu kuti iwe uri hanzvadzi yangu ungotengera chi magumbezi titengere chi magumbezi ungangoti hatingangokuregerera nemuromo saka ufana kuti bhadhira chi nemagumbezi zvabva zvadaro hanzvadzi yangu abva ati hazvina kuipa zvikanzi nasabhuku mutanga kuti utengere vese hazvikwanisa kutanga uchitengera chi 1 shuwa mwedzi wapera ndakaenda kwarendi ndava ndatenga gumbezi re$15 ndauya naro ndava ndarisiya kwasabhuku ndikati ndauya nechi ne1 gumbezi but sabhuku abva azodzoka zvikanzi gumbezi rako rarambiwa hanzi ridiki vakudari hombe ndakati inini waninga ndinonzwa kuti gumbezi ndakanzwa kuti kana munhu kana akachajwa mombe kana akabvisa chimuru chero abvisa anenge atobhadhira mombe ko gumbezi rinozonzi ridiki pakuita sei zvikanzi vanhu vako ndo zvawataura muru imombe ndakangotaurawo seizvo ndoda kubvunza imi muru imombe ndakangoto kana munhu akabvisa chiri andati inenge ngori mombe idiki here muru imombe mira muru imombe here imuruka ndizvozvo zvadaro inonzi hainzi mombe inonzi mhuru yemombe asi wakaisa mombe unonzi iyo imombe iyo imhuru yemombe saka zvakasiyana saka gumbezi negumbezi zvakasiyana zvadaro sabhuku iwe wakabvisa chii sabhuku akabva ndati wakabvisa chii ndakabvisa $15 wanza ngatara wakabvise chiipa kagumbeze negumbeze wakabvisei nemaonero yangu ndaiona kuti igumbezi iwo ndo akazoti kagumbezi atenge kundetsana naye gumbezi re$15 ringazi gumbezi ndakabva ndadzoserwa gumbezi reri ndadzoserwa gumbezi reri ndabva ndagara ndakazoita kakunonoka kutenga rimwe nekuda kwekuti dambudziko rangu ranga risina kupera nanda kusashanda mazuva akawanda ndichingodonha kudaro
ndabva ava iramba vachingopa pressure kuna sabhuku kuti nanhasi here kusvika amai vangu wakabvozvina kuti ndini handisinganyatsoshanda zvakanaka, vabva vatora ivo mari yavo, wabva watumira futi rimwe gumbezi racho rangu kataura kuti vakudai nemagumbezi ema$20, wabva watumira gumbezi rabva rauya. Ndabva ndaendesa kuna sabhuku ndikati sabhuku ndauya nerimwe vana sabhuku aiwa iri rinoitawe, wabva wapa wacho anga kata kuda kupa kutanga gogo wasumuka. Ndaitora futi zvekutaka kunonoka semunhu kuwana kwacho kwaindishupa kuti ndichitengerewo chitu. Ndakatora futi nguva ava vakagara pa vaigara vachipa pressure vachingobvunza kusvika ndabva ndatenga futi rimwe reri ndabva ndaendesa kuna sabhuku. Nyaya yabvapera kwakasara mumwe wacho anga ndisati ndatengera kana nanhasi asati ndamunena kuti kurwara ndinongogara ndichingorwara miri wangu, handizive kuti ndiani nditete wangu ndiani, handizive ndazvinotaurirwa ipapo ini handizive, ndinongoziva kuti ini ndine dambudziko rekudoni chete, ndo zvandinongoziva zvinotaura ipapo handizive. Zvadaro kwakauya n'anga kuPrasveni, kwauya n'anga vanhu vanga vasingauye kun'anga kuye kuzoshandirwa, kwaingoya vanhu vashoma kombo nedu yakakura ine vanhu vakawanda. Ndere kutanga n'anga ikaona kuti pamwe pana vanhu vashoma. Ndere chituma abva abvunza n'anga iye, naye vazukuru ndoda kumbobvunzawo imimi ndimi waridzi, nzvimbo yenyu ino yakarema, nzvimbo yenyu ino ine zvishiri, ine zvikwambo, ine nyanga, izvezvi munzvimbo munomu ndatoona pane mumwe munhu achafanira kurutsa ropa, kana pane munhu akaona padhoo pake pane ropa ngauye munomu ndite sei ndimubatsire. Nzvimbo yenyu ino yakarema, ndoita sei vanhu vacho havasi kuzoita sei kuzoti vauye kuno kwabatsiro tibvise zvinhu, vanhu ndichitarisa vanhu vakuya panapa havana chavanacho, saka ndoitawo sei ndikubvunze mimi wacho vanhu vepanapa, ndodzokera hangu here ndosiya zvakadaro, ndoita sei? Ndini ndakatanga kudaira ndakati sekuru ndini hwani wacho ndine dambudziko rokurwa nezvishiri. Imimi semaonero yenyu makangoona kungoti uyu munhu ane zvakaipa iye asina kuuya panapa, munongoenda mongoti bvisai musaramwe mitichenesere komboni, nekuti makatisiya mataura kuti muno mune zvikukutu ende zveshuwa isuwa mwacho tiswa mwacho dambudziko rekurwa nezvinhu, tibatsire iyo shuwa, chenesai ichi nzvimbo. Sekuru wayo vakabva vapinda mawaigara munhu, abva abuda mukadzi wavo akabata bhombo, abva ati ambuya dhaa varipo here, zvikanzi nevanhu havapo vari kubasa, zvikanzi ko amai Olive, zvikanzi nevanhu havapo vari kumba kwavo, zvikanzi kuambuya mimi vanhu havana kupadaira nekuti vanga varipo, ivo havana kumbodaira kuti ambuya mimi ndivapi ivava, vanhu havana kupadaira nekuti vanga varipo, ivo havana kumbodaira kuti ndiripo. Sekuru mukadzi wavo ndiaishedzera sekuru vangu vari mukati, zvikanzi mukadzi wabva apinda mukati, vanhu sei mazita ashedzero ava vanhu ambuya dhaa vanambotsika havanambotsika mutana havanamboya panapa. Sekuru ayabva abuda wabva ati mazita andashedzera aya vanhu ava ndasangana nawo usiku kuchimuti chamunoita sei chamunorora fertilizer, ndokwandasangana nevanhu ava, vanhu vakundiedza, vamwe wacho ndosangana navo ndichibva makuwa, vamwe ivava ndashedzera vakadzi 3 ndasangana navo usiku kuchimuti. Sekuru wayo wabvata sei wabvadzoka navata hapo hapo, vamwe vanhu vatoti zvonichi sekuru chingoite sei chingoenda yandi ndimaona, vakati mutemo wangu handibvumirwi kuenda pamba pemunhu asipo. Wabva wadzokera sekuru wevayo, gogo ava vazobva kubasa, ava mbuya mimi vanga varipo panguva iyo havana chakadaira kana chavakataura. Gogo ava vazobva kubasa mbuya dhaa vakabva vazoya pabhawa pepai, vakupopota nemwana womusikana, vakupopota vakubatanidza nemashoko ekuti vese ndoziva kuti n'anga iyi yakaita kushedzewa, akashedza n'anga iyi neyanyoresa mazita edu aita kunyoresewa, sei azoshedzera isusu mazita edu 333 ipo pane nyaya yakamboitika kumashure 333 futi, sei apa azoshedzera mazita edu 333 zvirwa kuti n'anga iyi yaita kuudziriwa mazita edu. Saka ndoda kupa vanhu leseni, tichasangana kupi, tichasangana kwamambo vachingopopota kudanana nemwana wavo, vakapopota dhero rekutanga Hey, mbuyeni nyarara imi mangwana yacho pachena, mangwana isaingoti vakanangana nen'anga yavo, wana kuti ko n'anga chadi yabuda tese idaire zvavatirambotaura vasi vanhu vachosiya dhero chino chitu. Mangwana yacho wabva wadzoka futa chita sei vachipopota, pandikazoitaka kufungidzira kuti nyaya ndinenge ndakuisiwa mukati nandakudarika inini ambuya dhaa vakagara pasi vachipopota nemwana wavo, ndichidarika ndakusvika panga vari wakabva wasumuka
vakupopota chekusedhe kwanga ndabva budisa murume kuti kusvika kukura kwandakaita kuno natisina magumbezi here chichinonzi gumbezi manje ndoda kupa chiwanhu leseni ndakangodarika ndichoti ini mubomboni munomu ndini muhwana ndakapa vagumbezi posei zvakunzi gumbezi asi pava kuti vakanyoresewa vakanyoreswa mazita yavo vakashedza ng'anga kutaura inini hera chingozvibvunzawo ndega ngo ndichizviendera kumba kwangu mwana wambuya mimi akabva tanga kutuka futi ari kumaraini kwedu akutuka kuti hama dzekumabvazuva nehama dzekumadokero chakuti chana mai venyu vachituka zvinyadzi chana mai venyu mukutaura mukuru wanezvishiri zvaamai vangu chakuti chana mai venyu achituka zvinyadzi ndimi makashedza ng'anga ndimi manyoresa mazita edu kung'anga achituka zvinyadzi mwana wavo achiti chakuti chana mai venyu imi mama dzangu dzekumabvazuva nedzekumadokero kumanheru inini ndakuenda kwaamai vangu pambuya mima apa ndo parodhi pangu panodarika napo pane kicheni yavo ndichidarika ndakawanza vachitaura mukicheni mavo ndizoita vanga vanani vachitaura kuti ndazofunga mushida kunodzosera gumbezi ndipiwe mari ndikuda $800 da kunochaja $800 ndiri kwamambo ndikuda kuti ndipedzise kuwaka imba yangu ndakasvika kwaamai vangu ndakavaudza ndikati mama ndadarika pambuya mimi ndanzwa vachitaura izvozvo ini ndakuita sei ndakunovabvunza nekuti ndazonzwa kuti tanzi inini ndii ndakanyoresa mazita kung'anga ini handina hwandira ndikapinda mutsika mutana ndinoenda kuchechi handina hwandira ndikambopinda mung'anga ndakunovabvunza ndakaudza mama wangu akanditaiwa hauene nobvunza waita zvekunzwa kudarika nerodhi unonzi wanzwa nani unonga kutsvaga pamurombo payohana ndakaenda kumba kwatete wangu hanzvadzi yemurume wangu mwene wangu anga ari ikokoko neshamwari dzangu ndakavaudza ndikati kutukwa kwaiita kwekwe ndazonzwa ndichidarika pambuya mimi ndini ndaita sei ndikunzi ndakanyoresa mazita yavo mung'anga munhu aitaura kunzi sei makaita kunyoresa mazita ndini ndaitaura ndazvinzva saka ini ndakuita sei ndikuda kuti ndinobvunza wanhu akandirambidza kuti hamuna kumbonangiwa makaita zvekuita sei zvekunzwa siyanai nazvo ndangogarawo ndakaita sei ndakadaro ndakati achakubvunza ina ndangogara ndakadaro ndopa wakazoenda ndichizoudzwa nasabhuku kunzi magumbezi adzoserwa hanzi magumbezi yako iwe wakataura pang'anga kuti ukuda magumbezi yangu ndikurwadzwa nemagumbezi yangu sabhuku ndakavatsanangura ndakati sabhuku ini handitoda magumbezi inini pang'anga ndakataura shone kuti zveshwa sekuru chenesai nzvimbo tisi wacho tinorohwa nezvishiri handina kubuditsa murume kuti ndikuda magumbezi yangu ngavasandidaro ngavasandinyeperechi nyaya ndinambobuditsa shone kuti ndikuda magumbezi yangu ndikurwadziwa ndine bundu nenyaya yemagumbezi yangu handinambodaro ndopatakazosheedzwa tese kwasabu zogorora ningi statement yekuti ndiri kurohwa nezvishiri ndakati tisi wacho tinorohwa nezvishiri chenesai nzvimbo zveshuwa okay ndopatakazosheedzwa kwasabu it's okay yeah it's okay tasvika kuno Pasori makoro ndade mubvunzo kuna mai kwazvo kuti ndikunzwa kuti amai amazita ari kunzi akataurwa nen'anga ana amai sei ana mai avadhisaidha kuda kusungisa kuunza uyu kuno kudai vaitadza kuunza n'anga yakabudza mazita awo pindurai azobuda nyaya iyo inini yakatopinda kudhara mukati nyaya inenge yaitika kudhara kumashure ikaitika kudhara mashure shwa takalipwa nemagumbeza patikalipiwa nemagumbeza nyanga ipa yakazouya ichishedzera ndofunga uyu mwana yakashedzera mumwe kuti ndakabvisa magumbeza yangu ndichibhadhara wanawo nhasi unabatwa futi neuroyi saka ini ndikurwadziwa nekuti ndikabvisa magumbeza yangu asike mimi makazwa steina ndakatomira muripo ninge ndiripo ndikagumbata achishedzera mwana aiwa ninge ndapinda kudhara mwana achindibvunza kuti teererai kana munhu achituka munoteerera mosikumbira zvenyu andizvo mataura muri pati asi mimi masiya n'anga yakamakanzwa chida chokudedza ivaziva kuti mimi ndimakashata mazofunga imini zvokudaiwa ndofanira kuronzisa uyu kudai ko n'anga maisirei yakakunangana n'anga inambusi yakatonyorwa sei alright papate pamubvunza garibvunza kuno ndiani akanongedza munhu uroyi anongedza munhu uroyi ndoda kubvunza zvangu vanhu muri kunzwa mafambiro ta nyaya kufunga kwenyu kuti ndiani akanongedza munhu uroyi mirai in'anga
sei muri tinganga sei mufunga kuti nganga ndiya nganga ndiyakashedza chi ndomubvunzo rubvunzwa nava nokuti munhu akabuda panze achidaidza mazita havazi ing'anga. Imi sei makazonangana nouyu? Takangana naye nemuromo wake waakashedzera pachaunga chewani kuti ndakabvisa magumbeza yangu tichibhadhara vanhu ava zvichinzi chi waroi tazvinzwa izvozvo mirai ndo pamukabvisa imi ndio pamukani manzvenga matadza kusvika pandoda kuti musvike mbichana mbichana aiwa matadza kusvika pandoda sei makazofunga kuti uyu ndiye ari kumhingirikawo akatoshedzera ndakamira izvo tazvinzwa izvo handibvunzwa nyaya iri panapa uyu n'anga yabuda yakabata chi bhuku rine mazita asi uyu ndiye akabvisiswa chi saka zvaingova pachena kwamuri kuti isu nemhaka yekuti uyu ndiwa tikambobvisisa mabhurangiti uyu takafunga kuti ndiye aisa mazita kunani handimunaine panapa saka takanangana nani naye hazvisizvo here zvandikutokutungamirezve nekuda kwekuti nini ndikazopinde amangwana chomusi wa1 ndikati nini ndauya nemhuri yangu mumba muno ndikuda kunzwa umbo wakakwana nekuti zita rakanyorwa panze nezita ndikanyoresa muno mureketa sei ndakasiyana inini ndakanyoresa maine simuchikora zita rekuberekewa naro unzwa kuti anzwa kuti ambuya mimi ava vakuita nezvei sezvo muno musekuru akanditi chi makachena amai akati aiwa muzukuru nyadzi kutaurika kunze kusiyanai nadzo makada kuita manjira muchanzwa zvakawanda siyanai nadzo nyaya idzi mimi zive kuti bhuku renyu wanenyu atorawo nazita renyu kunzi makaita sei makachena saka mimi katina nyaya nemiso mumbuniki ing'anga iri kudaro yoyo chidaro ikaipa kuvhunza naye amai imi pachazvenyu semakamirira kunzi nen'anga makachena imi megawo makuzoonawo sei makachena iva makasviba ko musi wamuri kuti imi makanzwa dhimoni ichitaura kuti ndina ambuya nhingi zvishiri ndikabatika ndikatoa kushungurudzika nazvo chii chamakaita manasunzwa kuti ashuwa ndiri kunzire zvishiri ndosaka ndakazomhanya kwasabhuku kuti ndinyatse kunzwisisa nekuti handisi kuziva kuti chii chikuitika pane munhu right ko n'anga paikatsanangura chitiwepo ndasangana naambuya nhingi nanhingi pamuti wakati pamunowana fertilizers makadi kuibvunza kuti naye n'anga musi wandikapinda kudaro chida kunzwisisa n'anga yakanzvenga matudi n'anga iri kuti imimi yakakuonei usiku makasangana pafertilizer chamu yawo yandimhura kusvika ndikunzi kuchena ndone ndiri takazopinda tichipinda kudaro mudaro makati aiva tasisai pabhuku apa pana zita masei andinobata kumhepo mazitadedzwa vanhu vari kusherekera ndakasangana nawo masama atatu ataurwa ndakasangana nawo asangana nawo pasangana nawo usiku hanhasi pamuti wamuno ndiri n'anga yanga yatokubata inini kuti akakumira ndobva waya mubvunzo wangu nokuti sei musida kutora n'anga iyi yakunanga iyi kuti akanati kubudisa pachena kuti yakuonai usiku pamuti unoro uri munhu muchite kusherekera imakazvinzwa asi hamuna kutora n'anga iyi nguva yacho pamusoro ndopa ndakashienda mukati nemhuri yangu inzwe pabodzi zvandaitaurawo nen'anga kuti ndauya nevana vangu ndikuda kuziva kuti pandakatsika mutanda musi wa28 zvakanzi kudii munomu ndakaperera padho ndakasimudza tsvimbo makati amai makachena zita renyu munonzi hani mainesi muchikora right okay zvakanaka ndoda kuteera nyaya zvoma zvoma mirai tiri kuti isusu pakutanga matsumudza tsvimbo zvakanzi amai zviri right endaiko handirika
ko zvakazopinda kukapapi kuti munzi maonekwa futi kumakuva yakazomira mangwana yacho mangwana acho akatsika mutanda ndikatotanga kuita natsika mutanda mumwe chete ye one ye yakazokuona usiku ndiyatona usiku saka ndabva ndatadza kuziva kuti tichipinda mudaro akushedzera kuti sistare yenyu sistare mwanyoresa kuti mainesi muchikora iti sistare kushambira mimi ndiye usiku it's all right achiremba business ndakandatipa samoni kuti n'anga isvike pano kuti dei zvese zvatupera kuti n'anga isho dei yauya titori munzira atofonera ine achiita sekutondituka inini n'anga ichiti iwe se wakazondipa samoni nyaya yangu mhosva uri ipapo ndikati kupuwa samoni hanosviriwo kuti une mhosva iwewe kana kuti wapomerwa takewo kuyo kupombowo pamberi pedare kuti vanhu vasungwa vane nyaya yakataura zvine zvine zvakajeka achibva atondipindira chibata asi saka tirega ndigadzirire ndini ndipinde mudziri asi kushambudzika asati asvika papita allright nyanya yacho ndiani anogara ku akambouya sei imomo akauya kuya kwaakaita akasvikira panonzi pachimono pafamu yachimono akamudana saka kwaibva vanhu varibva kutevitero vachienda kuita ikoko ndo vakazoti kune n'anga uya kuzokumbira kusvikawo munzvimbo yeinozobatsira munzvimbo ndokuzouya kwaakaita auya ndikati kunyandikwanisa kukudhimurai pano papurasi ende kune management kuti chokwadi management akati ai ichokwadi munomu varongodo kusinganzwisisi saka shandai basa kuti vamafambira zvakaita changa saka management yakanikirika yakamupa mvumo kuzvino madii kuenda management kuti munotongwa iwo aivo ndovatoti endai navo kwamama iyo management yacho kura mutoma umbudzi wangu muri kuona here kuri kudare muri kuvaona management ndoyapa mvumo yekuti itai basa n'anga itai basa nhasi zvakora muto chiendai kwamambo inazviziveni kuti kune vanhu vari kuita zvechi zvounga zvokutsvaga varo handizivesa mambo kuti kuri kuitwa basa rekutsvaga varo asi nhasi zvakora muto manje zvapa zvarapa manje management yakuti chiendai kwamambo zvofamba sei right now regai ndimbokudzidzisai muno muzimbabwe muno mutemo hauko wanatsika mutanda wakapfudzwa kare kare mazvibata hakuna mutemo iwo hakuna nokuti zvakaonekwa zvine madambudziko akaita saya zonge sikati panoita ende makanyatsozvitarisa ndamusika mutanda vanouya muchirimo muno nguweko kana takunorima kakati vanhu vaona kuti vakohwa ndipo vari kuti dzumunzumu takuda kuti achi varoi ndipo vanobva vanyanya kuwanda nguva izhizha havako hanimunaine vanhu saka tikuti pamutemo chaichaichaiwo hakuna zvakapfudzwa kare kare zvanatsika mutanda nekuti zvine musoronzonzo inopaza misha nekukanganisa magariro echi evanhu ndinzwei kuti mamba havasi kutaura kuti hakuna varoi mazuva hasi kutaura kuti hakuna varoi asi tsika namusika mutanda ndo yakaita sei isina maitiro acho asina kuita sei asina kunaka zvino nhasi tsika mutanda aita mhosva dzake dzakanganisa magariro evanhu management yakuti ngavaende kwamambo ina handida kumubvumidza tsika mutanda ngaauye kwandiri musungei iye kuti wakapuwa nane mvumo muenderei zvakare kana ari munhu chaichaya munhu anokudza madzimambo mutaura yauye kuno
next session. Now tinyatsokuudza kuti ari kumbozvifambisa sei. Nhasi wotaura kuti iwe munhu wakwamira zvakanaka, mangwana kuti ndakuona kumakuwa, zvinofamba sei? Hapana kuchena hatiti? Now hazvina ndosaka vanga vachidzokera panyaya kuti makwirira munhu asiri yemi. Vangada kuedza kutseketudza, asi pfungwa dzedu tadziona padziri kuti aiwa uyu ndio munhu atikambobhadharisa blanket. Saka zvoda kuti uyu handitsikamboda ndachenesa munhu, mangwana kuti ndakuona kumakuwa, ufuma achidaidza mazita ambopinda mumbango kuti ambuya ningi ari kupesanisa futi mazita acho ambuya ningi naamai ningi. Zviri pachena kuti uyu anobvana kunge akafidha information. Handimaona nyama iwo wakaita seiwe. Inini handina kubva atanga kupinda vanhu handina hwande handikapinda imomo vakatanga kutsikisa iri sati baba kwangu akatouya akatoti handei katimbopinda umu ndakati ini ndarara kugomo handatobva kugomo ndikati ndarara kugomo ndatonwa munamato ko ndanzwa kuti n'anga ikuita zvekumisa mushonga inini handisanganise mushonga nechechi ini ndoenda kuchechi handimoona ndichipfeka mageme ndichienda kuchechi saka handiite zven'anga indaingosvikawo ndichingogarawo zvangu ndichingoonawo wana chikuita handina kana zuva randikapinda imomo kana pandikazonzwa kuti ndii ndakanyoresa mazita. Okay, it's okay. Imimi makadona handiti takudzokera kutanga makadona imimi ende mataurira dare pana makati munodona handitika munozviona sei? Handizoziva zvinoitika. Ndinongota kuti ndizive kuti ndadona ndinotanga kungonzwa kadzungu so handizoziva zvinozoitika papa ndozongopepuka. Munotaura here vamwe vanokuteerera munonge muchitaura? Kana pane umwe munhu padhuze ndinogona kumudza si pazvaivanzoitika padhuze sezvaivanzokuitika ndiri pasina munhu vanhu vaizongondiona ndakadona. Vanenge kana pamakadona pane vanhu vaizokutaurirai kuti zvanga zvichinzi chii? Iyo inyaya ndakatozoinzwa muri mudare masabhuku kunzi hanzi ndo zvakataura pauri kuti wakati zvishiri zvambuya ambuya miri amai Olive. Ambuya zvaibva kunani izvo? Akataura muromo iwo ndiani? Imomo mudare ndimo mandikazozvinzwira. Mudare imo vakutaura kuti iwe pawanga wakadona ndo zvakataurika kuti ndambuya chi ambuya kuti zvishiri zvabva kuna ambuya mimi naambuya Dhana mai Olive. Ndikatozvinzwa pandikati inini handisi kuziva nekuti zvinotaura ndise handisi kuziva. Alright. Wataurwa nevanhu muri mudare rasabhuku handiti ndizvo dare remimi ndo zvavataura kuti vanhu vakazonga kuti paakanga akadonhawo akataura kuti mhepo yakanga yasvika paari akataura kuti zvishiri zvani ndini ningi handizvotaura mazita ndini so na mangwana n'anga yauya kuzotsikisa mutanda yobva yasvika ichichenura apa iwe wakanzwa sei? Inini zvangu pamusoro inini hangu handina zvandikambofira kana kubatikana sezvo inini handinyatsokuziva kuti dambudziko rangu rinobva kupi. Handisati ndamboti ndasvika pane munhu andiudza kuti dambudziko renyu rinobva kwakati handisati ndamboziva. Nongo vanhu vachanongondibatsira zvongondipa munamato zvichingopera. Saka kuti nditi ndinofungidzira kuti ndiani handizivi asati ndamboziva kuti zvinobva kupi. Asiwo shoko karinzwe rekuti vakanzi aiwa vakachena rakambopinda mudzedzi dzako here nen'anga? N'anga nditoripo. Ukanzonzi vakachena? Naye mama imimi macheneswa zvenyu neniki nen'anga ko makaramba makabatikira nei kunyanyisa nokuda kuramba makati izvi kuno uyu n'anga yakucheneseka paruzhinji handi paruzhinji
mashedzera avo ambuya amaolive ambuya atari ing'anga iri kudaro ko uyo yapinda papi manje uyo yapinda papi kana iri ng'anga yaidedzera mazita inini ndapinda kutara mukati teererai ka uyu ndiakupai ari kunongedzai uroyiwa pandiri kuti mwanga ndiyaidedzera makateerera kuti mai Oliver chichichi saka uyu mazomupinza papi pano ndikapisira magumbeza wabatwa futi nhasi neng'anga ini ndikapisa magumbeza kuti ndiri kurwadziwa nokuti ndikapisa magumbeza tinoda kuti tidzokere pako nenzveri bijana tinapanzwisisa nokuti muri kuti n'anga yataura pachena paruzhinji kuti amai vakachena ndizvozoka imazvinzwa munhu vakachena ndizi uye azongotaura nyaya yegumbezi ndinorwadziwa wana kunziwa ro ndikapisa magumbezi angu ndine godo nemagumbezi angu munhu kuna development yenyaya yacho iri kuti ava vachenurwa pakutanga vanhu vatsimunudza nzvimbo vakachenurwa ka asi pakazoita manje nyaya yekuti uyu akazenga kutaura kuti chakaita kuti uyu ataure kuti vanhu vaya vegumbezi ndiri kurwadziwa negumbezi rangu vabatiwa imhaka yekuti ng'anga yakazenga yati ndasangana nawo pamuti uyo usiku anomaboona manje saka ichokwadi here kuona kuri kuita imimi vedare kuti chokwadi ng'anga yanga yasangana navava usiku ava vedari ichokwadi papita depa takusvika patevdale okay baba paching'ono okay takusvika paDavid tichibva kuno kwamashashiki okay ora zvakanaka zvakutoda umbowo hwacho nekuti isenge tiri kuona kuti munhu akati akavaudza uyu zvake akazotaura nenyaya yegumbezi zviri kumurwadza asi zvaibva pang'anga ng'anga yambochenura munhu yazofuma yakuti uyu ndasangana naye pai panhingi atichazipa saka taakuda ng'anga kuti iuye musi wa22 ng'anga ngayo pani musi wa8 ng'anga ngayo Itonyaya pakati tuopu, ziri kupisa panike kasi tuopu.